Hello guys, hello guys, hello guys. Masquera say guys. How are you guys? Murisei say guys, Murisei masquera say come through guys. If I go share live guys, share the live and take others. At least ndauya nenyaya inofadza. Nyaya yanga ichitishungurudza apa ichitishaisa mfaro ndauya nefeedback inofadza. Saka guys, imi munoziva. Hanzi glad I stayed up my sister. It was just a quick live. And hanzi moro itakwata manje makutomuka Kelvin motomuka ka imi ndimu mcharara here kana tabe pano motombomira anditika ndabva nangoti aiwa kanzi this is a short live guys. It's a very short live that I'm going to do, but apparently, moyo wangu guys wave at peace. Moyo wangu wave at peace. I hope in moyo yenyu guys each have at peace after sharing the news that I have. Tuda kutaura nezva Elvis mufi nemhuri yake. Tuda nezva Elvis mufi nemhuri yake. Guys, come through guys. Come through guys. Come through guys. Shikaipa 550. Hands smiley yonda easy kuti it's good news. Yes, Tambudza, you know me too well, sister. Antika. Right, Shikaipa 550 guys. Shikaipa 550. Thank you, Wimbaika Tio Melania. How are you? Tinashe. How are you? Tinashe Gide. Alfred Mushambi. Jiri say Anjazi. Chibareta. How are you? Guys, I'm so excited. The page redu rakazara varume. Page redu razara varume. Vedu evana Anjazedu muri pana patino kutendai. Thank you very much Anjazedu. Thank you nekuzara kwa maita pano varume nekufollowa. Rinovara balance anti mnona. Tovata balance equation yacho kuti vakadzi varume zvese. Ndikona kuti zviri kunyatsoita. Maita nakamuri say Kri Makoni zviri say guys trust sharing aiwana trust vagara ndeve pano apa. Vana chibareta mazano vakutevera zvekutodaro pano. Vaimboda zvisina basa na chibareta zvinovaka vaisiya chimhanya zvisina basa. Glad to see kuti at least tukuvhura maziso, tukuvhura pfungwa dzedu. We are heading somewhere as Zimbabwe. Antika tsane unity varume vacho vakadzi vacho tikabatsana pamwe chete we can do something better. So guys, muri say guys, muri say kwa muri kumatimana venyika sanwana ninjani dumela. I know it's late guys, this live was not planned, but I just said after receiving the news ndisati ndatange gwene umwe munhu pamwe kune mumwe munhu azowawo news idzi rega ndidziunze nzoga pamadiaries. Sezvamunoziva guys kuti pane hondo paFacebook apa. Pane hondo yekuti tatishaura kuti ko sei nyaya iyi zvichafamba sei kumhuri yekwaElvis. Chichiri kuitika hapana any word, nothing's happening. Zviri kumbonyatsa kufamba sei. And you guys, you know now, I had planned kuti regai ndi pakati pevhiki pasi kunenge tatata madiaries kuti ndoendako ndonosangana nemhuri totaura navo tonatinga vabatsira sei. Handiti saka that first live yandakaita tichitaura nezvenyaya iyi pano padiaries. Mufunge guys. Sezvinewo samwe ndikangoti ndapedza ndikangoti mina timbo approach achi bamwe makambani atoshandawo nawo ndingo present nyaya itione kuti zviri kufamba sei. So I just approached the company ndikati guys ndoshanda nemi but iko panya iyi yaitika muri kuionawo sei irufu kauru muri ichafamba pachafamba sei because kazhinji pandika zvinhu zvakadai after taona clip yemukadzi achiti yanzi ndakatorerwa 50 rand pakatogwa murume wake mumba achienda kunopiswa mukadzi akagumiwa akanzi tipe 300 rand akati handina kana 300 rand. Apparently Elvis Nyathi aishanda kumagarden angari aigadzira magarden evanhu amenewo samwe kwaigadzira kujobe kokoko mukadzi waitawo mapiece job dzimunguva yekuita zvocleana mudzimba dzevanhu. So they had no money panguva yachona mukadzi anga ne 50 rand mupesi and maculprits yakasvika akaita zvaakaita izvi vakatora 50 rand iyoyo yemukadzi mushure mekungati handina 300 rand kuti vasiye murume vakatora 50 rand ndiye vakatora vakapedza vakaenda futi nemurume wacho handika vachizonopisa murume vachizomurayira murume. Saka ndadaro bva ndaapproacha Zororo ndikati semuzatoshanda nevanhu vezororo anomoziva ndikati konyaya yakadai saka todi tikanzi koma mafunga kuti SIS MELLY takonai muchiita live tatakangoti asi tatisingaoni tikwanisa kuti tivherengedze live yenyu
handi imimi semunhu amuzati nokama kana tatakamirira pamekana pane pamunoda rubatsiro muchauya motiudza ndikati rubatsiro runotodiwa because tasemuona kuti munhu yafirwa mukadzi uyu ende ndobva ndavasendera clip yeye mukadzi achitaura kuti ndine 50 rand ndikati saka panguva yakafanira iyi what do you think will happen ane 50 rand tata kutofunga kuti kudiaries tonoona votaura then we contribute ona kuti vaenda kumba Zororo Pumulani ikati alright regai titsvage kuti vanhu vanowanikwa kupi titaure navo and zveshuwa inini I just thought kuti kungotaurawo hanimona kandi zveshuwa vakatozvitora serious ndobva vatsvaga vakawana mukoma here hanzi mukoma womufi bva vataura vaendako hanzi vanga vachitongedza kuti hamupindiki hamungariski kuenda mega mumanjongonjo mukatikati memikuku mekuti mukavharirwa imomo hamubudi hanimona but ivo vakaendawo vakatsvagawo escort yepolisi ndoya vakaenda nayo vakasvikotaura nemukadzi yawo zveshuwawo after vaona live yedu ndataura navo vakataura nemukadzi aka vakataura nefamily and everything vakaudzwa situation iri paground papasina pekutangira zveshuwa so they came back to me vakati no they are now taking over the funeral guys they are taking over this funeral so my dads ndida kukutendai ndasandingarari ndisina kutendai nokuti you helped me kuti taure nezvenyaya izvi you helped me kuti tivhure muromo tirambe tichitaura nezvenyaya iyi kusvikira paitawo kambani yeZororo Pumulani yapindira kuti yakuita take over the funeral they are going to give them vanovapa coffin vachatakura family vachavapa coffin vachavaitira zvese animona zvese vachavaitira ungachoti mangwana vari kuvaperekedza kuforensic vari kufamba navo all the way guys I'm so happy knowing kuti at least body iwayo maremains akasara akuenda kunovigwa kumusha I am so at peace guys Elvis Nyathi nemhuri yese yekwanyati vakatarisa pano noti ndakamboona pane vamwe comment achitiri hama dzacho chichi mu comment section umu handitika message tinoda kuti rambai munyaradzwa inashe Mwari vari kukuzarurai zvino zviri kufamba I promise you kuti Mwari God is watching these culprits won't go scot free just like that yes mumaso edu vanogona kuti tabudirira asi kune ari kumusoro uko anoona achapedzisa game iri misodzi yemaZimbabwenzi kurwadziwa guys that video ndakaitiposta kustatus kwangu ndakaona even maSouth Africans vazhinji andotaura nawo pamastatus angu esa ndinoposta pastatus anditi vanhu vanovhiwa vanenge vari less than kana kuti 600 700 ndikakanda status chero ichinga vechisina basa vomuzati video yeye yekupiswa kake yakaiti viewiwa 2300 pa status people were like achichaitika what happened imi ndio nyaya here like vanhu vemuno they are con they are against zvakaitika even vamwe ndotaura navo vekuna Cameroon wandotaura madhiri angu nokutenga macredence munhu wese was hate guys vamwe they were asking for the video kuti vashiyewo kunyika dzavo ndazoona yave kugroup remanigerians kupi maZimbabweans I want to thank you ndida kutendai nekubatsana kwatakaita nekubatsana kwamira kwatakaita pamwe chete Zororo Pumulani we don't have words ndakamirira all the diaries that are here hatina mashoko ekukutendai nawo toda kungoti rambai makadaro zvamaitira mhuri yekwanyati yes 2.3 inini WhatsApp yangu kandisaka chona mama wandigoni kumavhura mama WhatsApp ndikasangovhura ipapo same time ndikangoita zuva ndichatokwanisa kumapedza that's WhatsApp yangu ndo zvairi mesa papana mnasina namba yangu imagine kuti muri vangana apa ko hobo vamwe dzimwe teams zisipo ko WhatsApp yangu ma1 andichimaona so chero mkaona pandotengesa zvangu inini anditengeseri ka Facebook achinji ndotengesera ku status yangu motoona ndiye business I post zvangu ndokwa zvinotengerwa ku status handimaona because kune vanhu vakawandisa handimaona so tinoda kutenda vedu wendibetserewo kutenda muri iyi company iyi handizivi ndingati kudinda ndawa kuve kurerukigwa because tati kuzodzoka futi pano andika todzoka zvototi guys taenda kuyama vanzwa mamuchanzwa vachitaura handiti todzoka toti guys board saka kunzi how much totanga kuti one kuti tisvitse target inenge chidiwe kuti board inde pamwe kudai 20,000 kana 25,000 yeboard naivo kuti vazoinda Zororo matirerutsirawo rambai makangoti kwatiwonesuwo pano padiaries tichiri kufamba jeni iti tichiri muno rambai makangotiwo kwatinesu musatisiye anditimaona patinoda kubatsirwawo muchingopindirawo pamuri free tichingwenda takadaro saka guys at least finally mangwana anza kuenda kuforensic probably kuna Wednesday Thursday uko body inenge yakubuda ichienda kuZimbabwe nefamily varoda kuenda kuZimbabwe vacho kunochengeta body vanenge vakuenda vanenge vakuendawo pakuperekedza vachapiwa kwanzi vachapiwa kombi nemota diki from what I was told vachapiwa kombi yehama nemota diki guys andizivi
so ndoda kukungotendawo ndobva ndatendawo zvakare imimi comment section madiaries ndoga kuti live ndiri 1 panapa ndichingowata ndiri 1 unongoita kunge benza zvinazvo anoteerera but support yenyu kuti apa pahatigadzirisei ndo pazvasvika guys saka pasina way mimi hapana way inini pasina way ininiwo vanhu vanongomira vakadaro masikati nhasi I received a call from another family in Joburg. Family iyi vari kuti vane mwana wavo musikana ane 23 years akashayikwa kumba ashayikwa kumba anzi ane 2 weeks ashayikwa saka vaingoti pamwe sevasikana akatizira akadi only kuzoreceive message nemusi weThursday handika kuti kune board uyaimuone board kwanzi kwai kumasikota kembe kwai kunonzi kuchi iCosmo City kune masikota kembe Cosmo City fati kupiko hamene but ndima message achona bva vaenda kumochari kuya handika bva chinonzi kuti va identify body sevanhu vanga report vakanowana mwana wavo vakapondwa akaurawa musikana uya anenge akato handizivi body hanzi yakaenda kusota anga asina urepiwa here hanomaona akaurayiwa zvakare ari anga kafa saka family yamanje vari kuswata kemba havana tikukumbirawo rubatsiro kumadiaries ndikati imimi sefamily mama makadzi mari iko tichiri kwanzi takanzi 15,000 ndikati saka imi sefamily makabata mari zvikanzi takangomaneja kuwana 7,000 ndikati mavhepi ndimi vanani munoona zvakanakira database redu riya randokudza kuti pavanovhura ingoita kuti zita rako riveko hakuna sendi rinobhatako kungonisa zita rako chete nesenemu yako nefone number yako hanimwana ndikati saka mazita enyu totofunga kuti vamwe veduka ndipei mazita yenyu tione ndipechi andiseni navavhure mudatabase tione zvikanzi taraigwa saka chimwe chandoda kuti nditaure nezvacho andichika please madiaries isusu as diaries andimazviona hatikwanise kuti tingabatsira the whole world hatina madonors anotipa mafunds ndiri kutaurawo necomment section please stop referring people kwandiri everyday nokuti mukavatumira kwandiri vandimona vakauya ndikati hatikwanisi kuita kunge ndiri kurambira vamwe vanhu kuti tivabatsire tinotaura one charity begins at home takataura one ukauya uri iwewe handika uri iwe Destiny kana kuti uri iwe Phoebe wouya usisimeni ndashekirwa nemwana wangu murume wangu hatina choice as long as tatoita investigations zedu kana kuti chokwadi we don't have any choice except tokubatsira chero usingateereri patenge chitivhurai mapolisi paya totokubatsira because you are one of us zvokuti vanhu vaita rufu rwavo kwavaita imi moti mhanyai kudiaries kwaSIS MELLY munobatsirwa ikoko guys that's not how it works we don't operate that way saka munenge makuisa inini pakona hanimaona because pandichavauudza kuti aiwa kunonzi SIS MELLY vaya ndivo vakaramba hanimaona imi mukuraira vanhu vasingatombotizivi vanhu varaigwa vatombondizivi kana vambototsaka tinoita sei kuti madiaries acho tozvifambisa sei havana kana knowledge vakarayirwa one of madiaries please stop that game siyanai negame iroro siyanai negame iroro imo mudiaries mukati medu umu tine vanhu vakawanda pana mai vakauya nemwana wavo vakandudza nyaya yemwana wavo ane 10 years 11 years asinganzwi mwana wavo ane problem yenzeve akanzi nadokta atenge izvi zvekuisa mukati menzeve izvi hanimaona mudiary chaichai atori strong mai vavo pakanzi pari kudiwa about 10k handiti yekuti iningirire akwanise kuti aiswe zvinhu zvacho zvenzi atengere zvinhu zvemahearing wati izvozvo hanimaona saka ndaitofunga kuti when the time goes remember ndachimbobuda muzvinhu zvakawanda zvatanga tichiita pamasure apa ndanditofunga kuti ndakaisa kumaadmin kati nyaya iyi yawu asi mai ava munovaziva mumwe wedu ndikavapa vakati orit ngatimirei mbijana then time tozoisawo chii vozouya kutaura nyaya yavo vega kana uchiya nemwana voya nemwana oonekwa na tichikwanisa kuti titengere mahearing aids achona iwayo totengera mahearing aids nokuti hatina choice mumwe wedu hanimaona so ndimai vari panhinga vari paline koita mukadzi wokuzimbabwe mamuziva mai vaya vemwana wataka pawheelchair aingovata mai atu vavaziva nditika mai atu vakandisenderawo mameseji mukurimembe paichiti mwana uyu awana wheelchair iko zvine zvinga achigariswa achienda kuchikoro zvikaenda kwawana nzvimbo yechikoro yekuisa mwana asi kuboarding school ndikati kuboarding school zvikanzi ndikati kwanzi mari kuboarding kwachona indai munopiwa paperwork inenge ine stamp yechikoro zvese everything moya nazvo mosubmita toona tine zvatinokwanisa kuti tiite here asi imi muzive kuti hatizokwanisa kuti tibhadhare yese kana tikubhadharire kuenda tinogona kukupai yekuti mutitange kuti mwana aende kuchikoro then mozozvionera kumberi kumuchidi muchienda hanimaona saka indai munotora paperwork iyoyo moya nawo saka havada kuya nepaperwork vakauya nemameseji ainge akaita forwarded so zvikanzi hasi andapiwa paperwork
ndatadza kuenda kunopiwa paperwork saka ndapiwa mamessage nomwe munhu andipa quotation yekuti ndo mari dzinenge dzichidiwa idzi mari dzedze dzinenge dzaitaura kuma chiko because phone yanoshandisa ndo ine mamessage phone iyoyi inenge yaiti message yawo inenge yaitaura kuti kuda mwana wechikora anofanira kubhadhara something like kuda kuma 500 here or so US hanimwana ndikati right zvatinenge takuita mama if ever tadzenda toda kubatsirai vanhu vati ngatibatsire ichadzokera kulive nyaya iyi kana mazouya nepaperwork yakakwana andika nokuti zvinhu zvatakatanga nemadiaries pamwana wenyu patakamupa chewheelchair muna December kana vati tobatsira pa 500 tinogona kuti alright ikabudawo iri 500 tinokupai pekutanga but kumberi kwese uku takupai starting nzira takupai makapuwa mari mamadiaries kuti mutange business mari makaisepi munenge mafanira kuti mushandire mwana wenyu nokuti mava nenguva muri able bodied mwana anenge aku boarding school imi mava ine time yekuti muchibhindauka zviri kuita vamwe vakadzi papaya manga musakwanisi kubhindauka because musakwanisi kusiya mwana ushu ari ega mumba but kana aenda ku boarding school now imimi makwanisa kuti muchimhanya musa expect kuti muchabhadharirwa school fees katuka kuti ikaka ke kutanga muchiwana kuti mwana ainde kuti muchimiramira zvinoita vamwe mozokonya muchibhadhara mega ndobva ndati tamirira paperwork yenyu saka kubva ipapo nanhasi ndakangomirira paperwork yacho haisati yauya saka please asi nyaya yangu iri yekuti please andizivi kuti vanenge vachizoiwa nepinda tesha but inini ndiri ndichingotaurawo kazvane chokwadi chiripo animaona saka zviripo nototi chungoza kuti havazodi hanzi majerenzi video ndakaishiyazve video ndakaiseculatesa kustatus iyo yemunhu achipiswa ndakaiseculatesa ini kutori nehondo manajerenzi ndakavapa kandotenga mainkiri dzangu emafuta makanga merini vakatora video iyo hondo even vemuno vari kupenga nevideo ini ndakashiya video guys kuti tinyatsobatana tichezvinhu ndanzwa kuti operation dhudhula iyoyi yakasiyanga iri kudurban uko but kudurban hanzi vakundikana here kwakuchinaya kudi mheno kokoko but ndokwavave nhasi vari kuenda ine vari kunzi vane matsamba chiri kundinetsa guys they are being escorted nemapurisa kuindepi kodii naimi kuindepi kunodii zvikutondinetsa izvozvo but zvisinei regai tonoti gemu racho rinoperera kupi because watinda wari kuti muforena wachona watinda dzimwe nyika dzakawanda dziri muno mangwana vanogona kunyarara mangwana zvinoitika kwavo animaona saka mhepi kuti dzimwe nyika dzakapindira guys dzakapindira video ndakashiyazve video ndo yandakapa vanhu chaiko chaiko kuti inyatsofamba handiti maona saka guys ndoda kutenda Zororo Pumulani once more thank you very much please rambai makamira nevanhu venyu vekuZimbabwe handitika SIS MELLY amuchade kuenda andichakuenda kunodii help vapiyo andichaindi kwavo ndichakuenda kunodini ndichakuenda kunodii andichachida kuti tinonzwa kuti tiwane kuti tobatsira sei help yavepo zve guys saka ndichagoendepi andichakwanisa kuendako hanimaona help yavepo asi kungoti kana varipo vari mawanwana vari kuti vari kuda kuvabatsira something ndinogona kuzopinda nhamba dzavo movasenderawo 100 rand 50 rand hameno kana varipo vanoti tinoda kuvapawo ndinogona kuzopinda nhamba dzavo andika vekwanyati imi modi mochitaurawo mongoti tabvawo kudiaries tine 100 rand yodi noti ndambotaura navo saka vanotosiva kuti kune chinhu chinoyi diaries ichi vanotosiva animaona saka guys ndozvananangu yati ndizokuudzai hanzi database nderei muri vanyuwani here shero nemwanzora muri vanyuwani here alright kune vanyuwani vachangoti joina padiaries tinokugamuchirai mose paSIS MELLY's diaries pano panoitika nyaya dzakasiyana-siyana pano panobatsirwana vanhu kana tapinda panguva yakaipa totukana mucomment section asi tichidanana tapedza pakaita dambudziko tinenge tinewe totomira newe ukanzi wadi tinotosvikako kana tikasasvika isusu vari kuno tototumira vanhu vanogara kwauri koko voya kuzomira newe kana riri dambudziko kusvika dambudziko rako radi rapera tinenge tichitongofamba newe animaona tinenge tinewe hatikusii ndo chinangwa chediaries asiwo patinenge tisina kuinda mukati medzimba paya tichidini takagara pana patinotaura nyaya dzakawanda dziri kuitika ngati mupenyu hwevanhu people they bring their stories vachitaura pano tichivabatsirawo nemazano like isusu we are a positive group we don't accept negativity tiri group riri positive pano hapamuye mchitukana hamuye mchiwanzira mchidii panapa even kunyenganisa tinotonyenganisa munotonyengana ipapapa motororana hanimaona
zvese mafaro edu tinotoitawo izvozvo tine Haiti Cape Town iri kurongwa so ve Cape Town vesada kupinda mugroup re Haiti Cape Town handika ndofunga vakatopedza ma preparations achona flyer ravepo ndakatoona flyer raveti vanoda kupinda mu Haiti ye Cape Town kuindawo kunofara na vamwe batai admin kana kuti kwa yaini ndo kupa namba za admin mopinda de Joburg ndatona futi Joburg rutofamba nebhora futi zve ye Joburg ipo pindawo futi mu Haiti group re Joburg kumafaro kwatesangana kuri kuitwa futi ye masinguzi meet singles, single men meet single ladies. And this is kurongerwa kupi ambonzi Jamestown mo paki ameno mjumbo dzacho kwekuti kuchaenda vanhu vari single wo vakumana nevakadzi muchinosangana ikoko ndokwa mune muchinyatsoniona na pafair musina mafirita handitika muchinyatsonyengana ipapa handitika tochatisa pano zvese tinoita chatisingangodi inegativity chete imba yako kana usinga ukauya nemba yachida kupusika totozamawo kuti timise imba yako atiputse dzimba dzevanhu mufunge totozama kuti imba yacho timise hanimona mai mashia undibatei ku WhatsApp varoda kujoina iyeyo yacho yamuri kuti chichiuya ndikubatsirei kuti mujoine ndogona kubatsirai kuti mujoine police iwo waniko wakarongeka munin'ina vadikani wana une police waniko une police haikona kungoda kuzoti iwo shanda iko zvine zvoda kuzoti kwa mudeme kana wafa kana kuti wagofa ndimi police dzakachipa idzi dzinotangira pa 89 rand pamwedzi pane kunodla KFC wahora wobhadhara zvako ka rufu rwako nokuti rufundo rusingajambiki tise tichafa hanimona saka itai mapolice guys mapolice notokurudzira ipo pano kuti uite police database ndeye kudai tinoda kuziva vanhu vedu pano vedu chaichaiwo toda kuziva vanhu vedu pano kuti ndiva nani anonzi madiaries acho handinoti kuna mwana wangu yakuzopocha oya usiya atuka oinda hanimona oya usiya atuka oinda hanimona saka tisi kuda vanhu vakadaro tikutaura vanenge vari vedu vanonzi madiaries ekuti pakanzi paiti kana problem kuJoburg uchigara Joburg totokumbira kuti enda paimba yakati address icho enanona kuti nyaya iri kutaurwa pa ndeyechokwadi here kana kuri kuCape Town tototumira naro Cape Town tine team re Cape Town ririko endai pakati pane nyaya ye Cape Town munona kuti ndizvo here hanimona kana iri Durban tinana vanayo kwa endai kuyokwa endai timukaita time off inda pakati munona kuti ndizvo here hanimona saka ndo anonzi madiaries vakatozvipira kuti tichafamba tese tiri madiaries saka last year kwakacreatwa database rinotobhadharwa munongoenda nezita rako kuna treasurer zita rako nesurname yako nephone number handisi tori kubvunza address here handisi address anobvunza here then iwadaro vongonyora pasi zvochengetwa kuitira kuti mangwana sezvekuavoida vanhu vanouya vachiti ndaraigwana ningi hatikwanisi kubatsira munhu wese asi ukauya chiti ndini Grace Mambaso nditori member yediaries tinongodzokera mudatabase yako yatreasure ndo basa rake onoona zita rako ririko here kana ririko ka1 automatic wakutobatsirwa kuda warwara kuda waita sei anditi mazviona hanzi avabvunza address vanoda zita rako noti address nogona kutama treasurer andiselina ndivo treasurer vacho andiselina vaya ndo treasurer vediaries ivo vaya pana secretary hauye pamalive secretary anonzi Cheripoki hai vaite zvemalive ava vanongoita secretary kuti pakati wa problem ndiye anobata mafunds ese ekuna na UK iko poita chairperson anotiudzawo kuti apa dai apa zvadai vachibatsirana negroup redu global diaspora riri kutelegram uko kuti vano discussa ikoko zvozo asivo vari chairperson zvozouyawo big kwatiriyo tosvitsawo kunoko handimaona so varipo vanonzi mukoma Gordon Changata havaite zvemalife futi handimona so yes alwadi hanzvadzi zviri sei so ingori structure yekuti zvinhu zvedu zvifambe negwara ingori structure yekuti zvinhu zvifambe negwara chete saka hakuna mari inobhadharwa kunzi kana wakunojoina diaries wonzi ndipewo 10 rand hakuna mari inobhadharwa inongori zita rako surname yako nephone number hakuna mari inobhadharwa panapa hatibhadharise munhu mari handika kana paita problem inongouya apa handisi ndoya nayo mudzana ne problem yake ndiri host handikataura kana vati vanoda batsira vabatsira nasakwanisiwa ukwanisi kana tikati iya isikuda tive kunzi vapindire ndiye team ese ngatitema 50 rand takawanda tobatsira munhu iye zvatopera mahara tobekile mudatabase amubhadhagwi kana senti hakubhadhagwi kana senti database ingori mahara because ingori information sarako nesurname chete nephone number yesi tsanokadzi zviri sei tsanokadzi ndo nyaya ndandinayo andimona saka andiselina ndo vanoita izvozvo andiselina vaya ndo vanoita ndo treasurer vachona inini ndingori spokesperson andimanzwa handitipei namba dzacho iko zvino vati vavhura here vanenge vakavhara for last year apa vachavhura kana vavhura zvotoanaunswa ipo pano padiaries kuti kwavhurwa paya hanzi you are changing lives diaries definitely thanks also to you guys and thanks to God pasina mwari ataizvigona izvi
ndochokwadi hataizvigona isu chedu kubatsirana tiri muforeign land. So if we show one another love handimaona tiri kunyika dzatiri dzakasiyana-siyana zvinoita even vari kuna naUK Canada ukataita problem vanotouya tototumira timu ririko Canada kune nzvimbo yakati anogara kuze ndiani ngavaende vanoona and it's happening zviri kuitika pano zvimwe zvese hatingozozvitauri hedu panapa but vari kuUK vanozviziva nekuna naAustralia vanotozviziva. Kana munhu akati kuri kurwara kuti kwafiwa vanotoenda kwatowana vanhu madiaries members anotoenda ikoko kunomirira diaries handimaona hanzi how much hazvibhadharwi guys. Policy ye89 rand haina bhasi ine bhasi ndeyekutangira pa150 169 here I think it's 169 zvichikwira handimaona. So ndo wanikuone police ada kujoina police ndibati kusati ndokupa chipepa chachona handikakochuza yaunokwanisa tora yaunokwanisa kubhadhara iwewe handikaona tora yaunokwanisa kubhadhara iwewe then iwo bhadhara handimaona. Hanzi for 2023 president Similaiwa ina handiti angu president hanzi ngochanzodiwa kumafaro here isusu panapa hatisarudze brown tin hatina basa kuti uri ngochani hatina basa kuti uri chini kuti hatirari newe ende waunorara naye is none of our business. Isu tongoziva kuti uri munhu kana uri munhu sitongokuda semunhu zvokuti wazoita ngochani kana wanoti ngochani wazodini isusu hatipindiri pakuti sexuality yako yakamira sei is none of our business handimaona. Hatina watosarudza panapa padiaries I always tell you guys kana une mari yako ndeyako pana uyu uchitaura kuti ndine mari pano takainzana nokuti ukada kuti une mari uruda kuti vamwe sina mari tifile sei kana tivafile sei mcomment section pano hatiuyi kuzovhairirana kana kudii kana tiri panapa takatoinzana takatofanana pano zvemari unozoita kumwe kune mamwe mazititu kundokonosora kuti ainde mari ikazodai panapa we are the same equal square takafanana animazvona. So ndo zvakandangoya nazvo guys. Saka modi morarabo hanzi havadaire inbox tojoina sei uyai kwandiri tsitsi come to me uyai kwandiri kwete zvekujoina diaries zvekujoina police zvekujoina diaries kwaandiserina Jackson vari kuUK kune group reUK chete riri kutelegram kwete UK chete revanhu vari kudiaspora riri kutelegram unongotsvaga munhu ari kuUK anokukanda ikoko unopiwa link yeko unopinda ikoko kune group ndo kune mongo ndo kune vanhu vacho kokoko vano ikoko pinda ikoko. I promised your people no one does follow up to collect money. Alwadi atite follow up kumunhu kana wa pledge wega kuti uruda kubhadhara chinhu kumunhu iwe haufaniri kuteverwa kumasure kuti Maria. Do you know how annoying it is kuti nda pledge ndoteverwa kumasure unopesa kutovenga munhu ari kuteverera kumasure uya iwe kana wa pledge chinhu chako handika iwe ngosati nda pledge chakati saka ndakudi ndakunda kunobhadhara chinhu chiya treasurer uri kumuziva kuti secretary treasurer ndicheri anochengeta mafunds woenda kuna cheri uya kana ari weSA ndishumbresi woenda kuna shumbresi andichika cheti PE vane group kuPE tatenda kune group ririko reWhatsApp. There's a WhatsApp group rekuPE randakaona ririko reWhatsApp rePE ririko PE ne WhatsApp group ndakatopinzwa mugroup mo nditorimo saka vePE ikumuriko hanzi ko Prophet Josi alpha. Alright, panyaya ya Prophet Josi zvandakafunga inini ndakafunga kuti kune Easter next week saka kuti vauye vikirino yako Easter azvishande zviri nani vauye after Easter vapedza zveEaster conference izvi totanga neprogram yachona kana mwana ndakafunga inini kuti vauya vomisa futi next week haibudi because Saturday remember kune inenge Easter saka zviri nani vatange next week iyo izvaperai kwakuchingotanga manje program chinda nichakudzai kuti chitenga ma airtime haya vakuchiuya ndataura navo anditika so kune madzimwe nzvimbo kusina ma group guys iwewo uri mu diaries you can open a group wotipa link toti iri group ndere ku Lichtenberg pindai muve ku Lichtenberg vanopinda kana uri ku Botswana ukati ndo group re ku Botswana tongotipa link tokandira vanouya vekudi vekukoko ku Botswana mongota ma group enyu anditika asangoite emakuwa magroup enyu aitewe zvinhu zvakadi zvakanaka. Okay, hanzi andiselina until an announcement is made to register what andizezikusa kwakangonzi ridimo aiwa vakatenga airtime kudhara zvapasina zveairtime kudhara naye emeni saka unofunga kuti ndingakwenda 2 weeks ndakachengeta airtime phone mangu kuti ndopenge ndakaishandisa kupepa tetama live ndichifonera vamwe vanhu anditoishasa ma airtime iwayo hatitoiti izvozvo mototenga imwe musazouya msvika ndakatenga airtime paye hakuna airtime iripo mfunga mnakana airtime motoende ma airtime manyuwani guys titotanga kuzoita zva Prophet Josi
zvakare zvakatopfuura nezvakare takatoishandisa airtime kaishandisa vasiri kubatika paya neairtime ingagara mufoni kana ndimo katoishandisa airtime paya Pretoria munopinda muJoburg unoona Pretoria munopinda muJoburg haiwa kunyepa uko ari content alax uriko ine maidzo zokuti kwa yafa akafana zvekunyepa izvo ndezvekunyepa kunyepa uko uriko wangadori kuDurban uko kwangari kuDurban uko nhasi wangari kuDurban uko ndoko angari mawisa guys zvokwandorevesa shero nimunzira ndorevesa dai 2 weeks ndichingotadza kuti ndifonere vanhu papa taifona papa chita nyaya chi mimi ndofona neairtime yenyu kandoya ndichifona nditi papa pane chitaura kuti guys saiwe airtime tifonere vaguest hamuda sinyaya mimi mchidzida saka moti ndodi ndibva ndatora iyo ndibva ndati ndavabatirawo pano madiaries chika nditoshandisa uyo ndakatoishandisa paya guys hapachina kutotanga kuti wari kutonyoresa zviri muchienda maairtime manyuwani kana vakuuya Prophet Joseph unoona saka guys mogadzirira mangwana no mangwana mamandesi masana chete asi mangwana mande ndichauya nayo live zvakaoma nyaya dzenyu dzakaoma mangwana ndichakuvigira iyoyo live yacho timbonzwawo nokuti it seems as if live yababa namai munashei vasivo voga vakadzi vechidiaries vakadzi vechidiaries nemi varume vachoka zvakaoma right tobatana mbomirai ndimbotsvaka mukadzi nditsvake nokuti murume ndiye wauya kuoripota saka ndimbotsvaka mukadzi titaure nyaya ishi handika pasina kutuka pasina chi waisi ndakashandisa eni vaudze eni nai eni should tell them takashandisa airtime handimaona right ndo yakafonera varume kava vasingadobhadhira maintenance handi nai vaudze hako varume maintenance vaya ndovataifondera airtime ndiyoyo kaitaishandisa yoiya hanzi ari kureva uya weinterview yachiti hatidi mazimba upi wacho guys izve operation dudula mirai ndikutipei guys izvi hazvisi kuzopera mushe izvi haipere mushe operation dudula because chichaitika ndechekuti muri kuona kuti vari kuzviti chiri kuitika ndechekuti gurupu rineri is not recognized but riri kutooperata hanimaona hariri kutooperata gurupu riya saka zvichaitika ndezvekuti tichasvika pakudhiniwa maforena takawanda pachazotanga imwe kuti vanhu vachazongonga wakafa 1 mirai henyu muone zvokuti vanoti vanotutunura vanhu anenge tamunyama akabatwa navo unenge tamunyama hanimaona asi kwandichaona kwazvichaindaka nokuti handipari kuti anharo to here to stay zvokadi mirai muone pavaipa ndepekuti they are also attacking maparties emuno musa munoona mapati maatakira anoita EFF muri kumaona mfana yamatakira ndo pavagona papadhudhula pakuinvova vana DNA nokuti tichange takamira manje takaocha the show ichaita hondo pachavo mirai muone vachapedzana pachavo isi takamira kudai tichiokera nokuti kwakujambirawo kune mamwe mapati ukwawo zvokwadi munoziva imi poti dirty game and vanhu muno munovasiva imi movasiva saka tichangogara yedu timbotarisa kuti game racho rinoperera pasi guys muchengete machikwangwa nhasi it will end in tears pachavo muno isu takadai maforena aya takaokera kudai ndo zvichaitika right guys inchirega intinti handika ndinopesera mukuona zvandandichiona tobatsana guys morera zvakanaka hanzi where do we get telegram link batai ivava vanyora handiselina vaisapini yaningira yakanyorwa apa handiselina kana kuti nkoma godoni kana kuti cheri vanokupai lingi mukati momo hamene kuti zvinofamba sezvelingi vanokupai mukati momo vachapedza nasi vachati isu mazimba but inonso aiwa hazvimbo aiwa ameno kana kuzoti isusu mazimba ameno but chichaitika nechekuti vachapedzana regai mutarise imimi mirai isu wanoti going to be vindicated satina mhosva imi maimoti mune mazabwe mangana ari munhu gasi vakakugonai vose kututaya chienda kumusha ukaona wabato unenge wangoitawo munyama ndochokwadi unenge wangoitawo munyama hani masvona asi chokwadi chiripo ndechekuti kwazvichaenda kumberi kwako mirai henyu muone nokuti vanhu munomuka they take matters into their own hands because ningikiri inonzi justice system yavo iri weak yakanyanya kurembuka zvokutodaro saka chero vakadii hapana muno zvakafanana nevava wesenge chimudhara chacho nditochifira nechungu chaidira petro chacho chichidira munhu petro chiya hanimona chiri kutofamba kachiri panzapo hachina kusungwa handimona asi akabuda pavhidha chinyatsotoonekwa kuti usho moti dei vakada nomutsvaga vainomushaya kasaripo panza ndichi saka somebody will come through for us musive izvozvo and it's now political it's political vele it's political iwo ngochiti zviri zvega it's political iwo unofunga kuti vanhu vedhudhule vafana vanhu vadiki vari kufandwa nani unofunga kuti mari yekuti vafambe nona Durban vachifamba kuenda kupi vari kupiwa nani kune vanhu vari kuvabacka up kune timu riri kuvabacka up riripo so guys ndakuinda ndika tobatana time god bless you and take care.